Why you do
Apikira miko Jehova miko panapa mapikira Jehova miko Albert tapiwa kupikira Jehova miko vanhu vamabunganidza vesa imiko yamaitikana mozorambana mukaona mamba mataza kudzisa muramba muchikoke futi saizvozvizvi akona kuzovarava boko shindi honetsa nokuti zvamaita kuti unganidza muchiroorana kana murambana muchitubukanze asi handisi kutarisa zvinhu izvozvo. Hallelujah. Handisi kutarisira chunhu ichocho kuti chiitike paupenyu hwedu nokuti mabatanidzwa namwari. Kana mudondomo ichibatai vachitochembedzana imi maita pana mwari mozotadza kuchembedzana zvaita sei? Kwaturi? Kana kuzvisunga nokupika hafaniri kushandura shoko rake. Hakona kuzoshanduka shanduka wochinja chinja rurimi unofanira kuita zvose zvakabuda mumuromo make. Mba watichitaura pa zvose zvakabuda mumuromo wati mumatambudziko munhamo mukushupika murugare izvozvo zvose wataura mose mataura saka izvozvo zvichikamu chocho munofanira kuti muchitarisise kana nhamo yeuye motomira peiri. Padri vhesi nomukadziwo kana achinge apikira Jehovha kana kuzvisunga nokusunga kwokupika achiri mumba bababa vake achiri musikana epa4 vhesi baba vake vakanzwa kupika kwake nokuzvisunga kwake wakazvisunga nako baba vake vakamunyararira havo ipapo kupika kwake kwose kuchava nesimba. Takabuona zvakanaka nakuti kuti baba vapa kutaridza kuti pakapedziranwa uyu wapika manje ndava kubuda kwamutami ndoenda handiti ndava kubuda kwamutami ndoenda vamutami vakagutsikana vagutsikana pano tavaona vachiita basa ravo saka izvozvo zvakanakisa toda kuti timanye tiite zvishomanene nokuti kana ikarebesa futi inobva yaonetsa. Ande imwe tsamba Maraki 2 pa15 vhesi vaprista vanotukwana Jehovha andei kuhana kuita mumwe chete here ndopane nhamo manje kuti Adhama achisikigwa mukadzi wakasikigwa wani wakasikigwa ndee waakapiwa wakapiwa wani chete kuti kudi kunyange akanga ane mumwe mweya wakasara here zvino wakaitireiko mumwe chete ipapo ndopanogwadza manje kwai wakanga aino mumwe mweya wakanga wasara wokuti asike umwe aevha futi asi haana kuita izvozvo chikonzero wakaichizwa kuti evha unofanira kuva 1 haikona 20 nokuti mbabvu yakabviswa chii i1 vaturi zvino wakaitireiko mumwe chete wakatsvaka rudzi rwamwari chiri kutsvagwa najehovha chii rudzi gwamwari kuri kutsvagwa kuti goberekwa pagova rudzi chaiko chaiko gwamwari rudzi gwani gwamwari haikona gwakaini rudzi gwamwari ndogunofanira kuti gwitiwe apo nokuti izvozvi totarisira kuti mapudzi kana kuti vana kana tikati mapudzi vamwe vanozoti ropafadzai mapudzi angu wanika kumunda koropafadzwa zvakanyanya mapudzi obereka 200 ndichikanganisa kuti vana vaturi saka chenjererai mweya yenyu kuti kurege kuva nomumwe munonyengera mukadzi woujaya hwake nokunyengera kwacho kana kuri kutukanyengerawo ujaya isapika mhiko so hazvina tidzi unofanira kuti uone kuti nokuti aubeti wakatura nguva yakareba handiti wakatura nguva yakareba uchimbotarisa munyika ukaenda kuyunivhesiti ukandotarisa uchiona kuti kwose ukaona kuti hakuna uriko ukazoona kuti uyu ndiye chaiyo handiti saka izvozvozvo nguva yatakakupa uchitarisa iyoyo
wava mukazi wako manje chitarisa ukare na iye pa pose pa ali lewebo ube po papo haleluya ande nokuti ndinovenga kurambana ah ndizo zvinotaura Jehovha ndapotaura nyaya kurambana iyoyo kuti kana murambana muzodana vanhu vadi vauye pano asi atarisi izvozvo zvinotaura na Jehovha kwai nokuti ndovenga kurambana nyaya kurambana ndiyo kuti kuvenga kana vakamuramba dzokera vakadzi venyu vamwe vakamuramba wodzokera vakadzi venyu zvichaita haleluya ichocho chikamu ichocho ndocho tiri kutaura kuti Jehovha unodei Mateo 19 yes. pa 5 verse kurambana kwemurume nomukadzi akati nokuda kwaizvozvo murume uchasiya baba vake namai vake pane basa uyu papa ari kunzi murume ndiye unosiya baba namai ko mukadzi wadi mukadzi unenge atosiya kugara nokuti ndiye unotogwa achiinda kumurume saka chikamu chocho unoti uchasiya baba namai onamatira pai ava tavanamatidza yava nyama imwe chete zvovanii Akana matira mukadzi wake. Yeah. Ava vaviri vachava nyama imwe. Eh. Nokudaro havachiri vaviri asi nyama imwe. Katenda. Yava nyama imwe kutadza kwetiri kuita iko zvino. Kuti zvose zvifambe zvakanaka. Nopa nyama imwe. Tiri kuda kutaura pana Hebrew 13. Yo ndikada kutaura pichana pana nyama imwe chete. Ndichimanya saizvozvo. Nokuti ndakupika kuti titomanya. Asi mukaona kuti kufara kwese kwatati tichiita pano. Aiwa. Ndati nguva ngaipere. Nokuti ndobasa racho. Nokuti ndo basa racho. Haleluya. Ane. Hebrew 13. Yes. Pa 4 verse. Yeah. Mashoko okupedzisira okurayira. Ande. Pa 4 number. Yeah. Kuwanana ngakukudzwe navose. Veduwe kudzai chikamu chemereji kubva nhasi. Mukudze chikamu chemereji zvakanyanyisa. Wokumasowe mumbomira kuenda kumasowe nomurume. Vasikana wokutamba nomusikana yo zvapera nhasi wava mukadzi womunhu dange kuhonjo usaenda ugarova namwari ndopane basa rose izvi zviri kutaurwa hatisi ndiri kutaura ndiri kuda kuti muone zvinhu zvirimo zvakanyogwa pamusoro pechunhu ichi chinoti dharekita tose kuti tisonganani najehovha vaturi vapo vhesi yes kuwananasa kudzokora zvakanaka dzokora zvako kuwanana ngakukudzwe navose vamwe havakuzi chikamu chemereji yavanhu ava unozoona baba vopinda mai vopinda hazvanzi yopinda kana chinyi aiwa muri kukanganisa uko mhiko yavapa uku kuti aisu nhasi tava chinhu chimwe chete yototinetsa nemhaka yokuti varipo vachikanganiswa musapinda ndaganhura vanhu vaya vaya vakuinda kumasowe vaya vaya vokuti ende kugomo rakati ende kugomo rakati aiwa uku vakomana musasvikako iko zvino kumba kwavavo varegei vari tu chero kubasa rakauma utifanira kuvhachanda basa rakareruka ane nenhovo ngairege kuva nemhosva nokuti mwari uchatongesa mhombwe pane nhovo ngairege kuva nemhosva kutatsamwisana nhovo ngaimborashigwa kure aiwa hazvitendegwi izvozvo kana matsamwisana nhovo nokuti chakataurwa namwari makasunganiswa namwari zvinofanira kuti zvienderere mberi zvakanaka ane Papai vhesi. Ya. Musakarira mari pamugariro wenyu. Imi musakarira mari pamugariro wako. Tapiwa. Musakarira mari pamugariro. Vakazi ndo vanonetsa. Vakada chino, vakada chino, vakashereketa, vakamiramira. Musakarira mari pamugariro wenyu. Nokuti mari inozopesa rudo gwenyu gweita rushoma. Nokuti unenge achiti ndoda chakati ndoda chakati. Aiwa, kuda chakati kwakanaka nokuti izvozvo zvofanira Albert. Haleluya. Vaturi. Tendai nezvamunazvo nokuti iye amene wakati haningatongoguregei haningatongokusii ndoda Efeso kugoenda pana Genesis tipedzei basa tione kuti vanogadzira makeke vanogadzira kucheka mapanga achikuya achiswedera gadzirai kuti manje ndekotoenda kuti zvose zvifambe zvakanaka toda kufamba tichimanya nemhaka yekuti time yedu nokuti murume wanga ari pano uya mamuona zvaanga achiti akatsamwa uyu uri kufamba famba
Uga pesa wati vanya mchifa ipapo. Saka tu wati tive panu peka naka. Sose swami saka naka. Aleluya. Ande. Yewa Efeso 5 mukatipa 28 verse. Yes. Ande msoro wa soko ulipo. Kristu mpamavo. Awa wawa Kristu hawa. Wari mpamavo. Wa Kristu. Wari mpamavo. Awa mufundisi. Na mufundisi. Ndiyo kureba pa magarei na matauri lani enyu omuno fana kutimbite. Mufundisi, mai mufundisi. Mat, matauri ni enyu na matipindurani omuno fana kita. Nema jine enyu omuno nga mchina kutimbite. Mchazulati za pana papa jine enyu omuno ita kutikata umu wako hala modini. Zose zose lipo. Ane. Batuende iti versi. Sai sosovo. Warume wano fanira kudawa kazi wavo. Uwe mrumewe idamu kazi wako. Semuviri yavo. Uyu muviri wako. Unoda mukadzi wake unozvida. Kana wadamu mukadzi wake unozvida. Ande. Patwani nani verse? Yes. Yokuti hakuno munhu. Eh. Wakatongovenga nyama yake. Eh. Asi unoipa zvokudya. Eh. Nokuichenge. Ande. Kristu sezvanoitira kereke. Eh. Nokuti isu tiri mitezo yemuviri wake. Isu tiri mitezo yemuviri wake. Kaya Kristu zvanoda kereke. Unoita nomwe wese achigadzira zvose zvakanaka nokunyaradza kwese. Saka nemivo mukati memba menyu murifana kunyaradzwa naiye. Kuti gai mwe kuti ndiresi kuti fa. Kuri ndichise. Tofa. Ndovimba kuti wewe ekira kuva vagadzira emapanga kuti tifambise zvose zvakanaka pana. Ha mfundisi. Vatete. Vematiri wose usungunuke kuuya pana. Ngoti kati uti fabito. Hei mwetamba, Genesis 24 pa 54 versi. Eh. Bale msoro wesoko. Ya. Rebeka unotorwa kwa mukadzi waisa. Zokoro ifamba. Pa 53 versi. Eh. Muranda akabudisa zvishongo zvesiriveri. Furumba taitaurei. Nezvendarama nenguo. Eh. Akazvipa Rebeka. Ya. Akapavo hanzvadzi yake namai vake. Eh. Pa 54 versi. Eh. Vakadya. Mm. Vakanwa. Eh. Iye na varume vakanga navo. Eh. Vakagarapo usiku hose. Hallelujah. Kuratidza kuti tose tichadi. Tichadya pana. Nokuti tozotora kutanga kuti zvose zvifambe zvakanaka. Hamufundisi ngavauye. Na vatete vati vose kuti zvose zvifambe zvakanaka. Manya manya makasungunuka. Manya manya makasungunuka. Makatendeka, Jimi Mesa, saka mwari munoshamisa. Makatendeka, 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 mimi mesa, bari wangu
Mwari wangu muno sami. Muno sami. Muno sami sa muno sami. Dimi mesa. Muno sami sa muno sami. Muno Jimmy Mesa, you want to make Pasika pangwe yaka umamaje kuti kana pazaita dambudziko umwe otambudzika tinofanira kuti zviite tichaona mukomana achitora chikamu che Hallelujah! Tobona manje mukomana achigona kuti aite basa rakanaka. Uyade chapana pashamari vanhu vanyatso kuona zvakanaka naka. Takufari yai. All right, in the guy me take a day panap. Could you see Zaganak? So did a papa shama. Sakashikabu Chipano. Sabaja itaka nava pama umatam zika. Those are talk upak with his family Zaganaka. Arotanga Murume. Kuti arati za kuti. You know, Sukones. There's a apple shirt of Bogdara. Of it. My father, man. My father, man. That's why we are looking. Yes, it's a good one. Oh,
Oh,
Tungamira, Urumba, Sigapa, Fera, Uzwai, Mokumusoro, Soro, Kudenga, Nokuda, Kuruni, Ashati, Magatende, Kabukudenga, Magatende, Kababawa, Warupa Fanze, Mapote, Jesum Ponis, Lera Berari, Sunday, Preside, Jenny Bay, Lidia. The Rayaka does it. This one got Mukomiti, Mishato, Vice, Waguchi Kuba, last 2 weeks. Tatiri pamsanyo kuna matita kutu wano, wawe ni appetite. Appetite shayo, pana asina appetite. Takasu na matita kutu wano, asasuba moyo. Aleluya! Saka, pata kuda kuenda pana hapa. Taka kuda kuenda pa lunch. Tichipe zaza, tukita pano, taka kuenda ku lunch. Gani chita uranewe catering. Saka wanga wanjide, za kutindi wone kutima ashes. Vanasu wanda wangadi ukuwazu wabasira kugatisanya chikafu. Ndo chikafu chaturugu inda ikoko. Saka sezo ashiru kusota sota chatobi kwa. Ndika zora majisa na ngurasu wanda unoko. Jinga kufiringi zai. Wano bika mai wa muno onandanda kamira na wako. Wano flyer. Saka. Ticha. Tichaita ma speeches pano.
Maspicha acho na kamera so. Tutanga. Ndirikuda kutaura ndichitenda utungamiriri wekereke. Ndivo vafudzi vedu. Ndivo vanotipa chiedza. Kuona tiri patiri iko zvino. Ndinoti dai ruzhinji rwaro chinditeera. Dai rwangu varovero maoko. Kepiri. Ndino tenda mukuru wema youth my advisor tingangoti ndo vachikairi ebasa riri pano iri ndinoda kutenda ezvikuru ketatu ndoda kutenda vamaona vavakabata basa rese ndo vasanganisa vana vedu vachatiswa pazuva ranhasi. Nyango havari kufamba famba asi ndibatsireo tivatende. Ndo muri kuona kuungana kwataita uku. Ava ndiva vachingobatsira chete. Varidzi vebasa tinoda kutenda vakuwasha. Aiwa vakuwasha vahombe. Shoko kuna zvirevo 14 verse 34. Inotaura kuti kururama kunokudza rudzi. Zviro kwazvo ndiri kuda kunobata mukuwasha nemhuri yake yose. Nokuti haana kungonyuka asi munhu akaberekwa. Kururama kunokudza rudzi asi zvivi zvinoshoresa. Runoshoresa rudzi. Nokudaro ndiruda kungotenda nekuti kuti uvepo mukuwasha imhodzi inenge yakaberekwa. Munoziya mhodzi yakanaka kazhinji inoitawo zvibereko zvakanaka. Ndosaka ndasanganisa mhuri yakabereka mukuwasha. Ndiri kudzoka zvakare ndiri kuya kumwana wangu. Mwana tatenda tapiwa. Ndiwo sarudza mhuri. Ndiwo unoziya zvinoda murume wako. Usanotinyadzisa mwanangu. Kwauri kuenda ndiye wawasarudza, ndiye waunoteerera. Tinoda kukudzai nekutenda nairori basi. Tinongoti aiwa newaya mashoko. Tinongoti mhuri yese handisi kukusiyai. Hama dzatikuta dzese. Hakusi kuti mauya nekuti mamusina zvokuita. Vamwane mabasa avavasiya kumba asi masarudza kuti muzotitsigira. Ndinoda kukutenda ezvikuru makatikoshera pamhuri. Ndinotenda. Tatenda. Tatenda. Kuona ndakusendera padhuze nawo notaura muzove kuti ndinenge ndakuti nguva dzaenda. Amai. Amai vatapiwa. 2 minutes dziya dzandataura dziyandi. Amen. Chekutanga ndinoda kutenda MC atipanguwa. Amen. Ini samai vatapiwa handina zvakawanda zvekutaura. Zvakawanda zvataurwa nababa. Ndinotenda tapiwa mwana wangu andiitira zvakanaka. Uye ndichitenda zvaazadzisa nhasi. Sekukura kwaakaita. Akakura achizvitaura. Asi ndinotenda nhasi azadzisa. Uye samai ndinoda kuti kumukwasha ndinokumbira kuti andichengeterewo mwana wangu zvakanaka. Amen. Mashoko makuru. Amen. Ndoda kungotenda nevose vatenderwa kuti vauye pamuchato wemuzukuru wangu. Ndinongonzwa kufara nezvaitwa nemuzukuru wangu tapiwa. Ndinoti Mwari aropafadze imba iyoyi nokusingaperi. Amen. Aini ndafara. Sezvataurwa naMC ndinotenda. Ndabvawo kure kuzowitinesa izvi. Hareruya. Saka ndinoti tapiwa inandifambire mahara. Ndachienda usadzoke. Ndafara
ndane umwe mukoma munyina mukwasha padhuze neni saka tinogamuchira ndini oshataura naye pese wazvidzwa ndini mukwasha ndini tezvara kwaupeto usatya taure nesu saka ndafara neose vatitsigira watenda kukokwa kwambakaitwa nesu ndinofara mese neno mese pandinosangana mundikwazise mese mundikwazise musasiye ndoda kumboresai mese haleluya speech yeku South Africa maiwa best friend haleluya haleluya kamwe nekusuwa nekuti ndarasikirwa neshamwari nemunemina nasisi zvese aiwa ndinoti taipoenda zvakanaka takatamba kwese tese kwenguva yakareba handisisiri best friend yako best friend ave murume wako aiwa enda zvakanaka nekuti imba yako yavakwa paruware nichiti amen mashoko makuru ndareba nyange ndiri mupfupi ndareba ndapiwa mapapiro ndatapiwa rugare tapiwa mwana aiteerera rugare tinorayira vana asi izvi zvaitwa natenzi rugare izvi hazvina kuitwa namadha advisor hazvina kuitwa namai mutami hazvina kuitwa navamutami hazvina kuitwa namufundisi zvaitwa nashe rugare saka tinotenda tinotaurawo zvataurwa najoe ekusouth africa kuti enda usadzoke rugare neni ndotaura woenda usadzoke right tina provincial youth advisor vedu ndisati ndapa district leader wekusanyati toda kuvapawo nguva munozova mayouth achigraduata so unongoona zvimanhenga zvakutouya zvanzi enda usadzoke haleluya haleluya munoona zvinoita ishe ishe vanoshamisa vanhu vanga vambotobvunda kuti mvura yaakutotikanganisa mutambo asi nokuti pakanaka pega pega panongoitawo zvakangonaka mwari vanenge vari pakati pedu ngatisambotya zvedu ndoda kuizvi zvatoitika kaizvi tazviona nhai tapupura tese taona tapupura tese waniso iri panapo asi chasara ndichoivo vakapfeka ava vanonzi vaperekedzi ivavavo ngavasaizoita sevaanoenda pagirazi pachivonivoni vozviona nai angokuratirayadini akanganwa akaratidzika sei saka ndo zvimwe chete mazviona zvakanaka zvaitwa navamwe venyuizvi musakanganwa ndo zvinongofarira ngokutaurirai musakanganwa tevedzeraivo izvozvo tigopembera nemi tichingofara tichingofara nokuti ndo zvinodiwa nashe haleluya haleluya tichingofara right takuenda ku vabereki vemukomana baba ngavauye mai vachitevera tete vachitevera sekuru vachitevera mbuya vachitevera brother kana sister vachitevera best friend yozopedzisa tisati aenda kuvatungamiriri ndibaba ndinoimba vari kuonekwa kuti ndibaba chekutanga ndinokutendai zvakanyanya mese vatobva kure varipo vabva kusouth africa vamwe vandanzwa nevamwe vandinotoziva vabva kusouth africa saka ndinokutendai zvakanyanya mese masvika kuti mumirire mwana wangu Albert ndinozvitenda zvakanyanya mwana wangu ndinokutenda zvakanyanya Albert wabatanidza nekuti vese vari panapa dzatove hama nehama kuda kwenyu imimi vaviri ndinokutendai zvakanyanya muroora anzi asadzokere mubate zvakanaka zveshuwa asadzokere ndinokutendai zvakanyanya ndatenda hangu mufaro mukuru nezvandaitirwa nemwana wangu Albert ndinonzwa kuita manyukunyuku ndabva kucape town all the way nebhazi ndakashinga kuya kuzowitnessa this marriage ndoda kumutenda nokuti aratidza achiri nevamwe vanimina munashe zvikomborero taratidzwa nzira dzakanaka
ngati kopei zvakanaka, ngati gare tichiita zviri kuita mafambiro akaita Albert makamuona kuti asvike paari nhasi. Ndoda kutaura kuti ndaimaona maposti enyu, musi wandakadiwa naTapiwa ndakavhuna sofa ramai vangu. Kusvika nhasi asvika kumutora, Albert zvanzi asadzoka akavhunisa sofa uyu, ngaagare zvachose. Ndinotenda. Zvakufara kushaya titobata papiko bheto. Tasingazivi kuti nhasi uchatiitira zvakadai mwana wamai vangu. Aiwa tinopa kutenda. Hanzani muroro wangu. Tapiwa, handitiri kuona zvakaita bheto. Miri wako uri kumaona zvawakaita. Handizodi kuti bheto aderere pasi. Ndakambokutaura zvangu nerimwe ramazuva kuti kwedu kunodyiwa. Vana mai vaunoona vakagara apa vakange vasvika pamba pako. Usauomera mai vangu vanopedza teapot yetiva. Seguru. Kule wauya. Amen. Kuzowitiresa zvaitwa nemuzukuru wangu. Zvaigara achindiudza kuti sekuru inini ndinochata chete muchandiona ndiripo pamberi pevanhu. Nhasi ndasvika pano ndamuona zveshuwa. Ndinoda kutenda mhuri mbiri dzabatanidziwa nevazukuru vedu vagera apa. Toramba takabatana. Kusika vaviri avaparadzana nerufu. Haleluya! Mashoko makuru asekuru areroya! Ana, titi tema, nama, jambu, Haleluya. Ndiko kwandaimba kubvandichirera vana kuti Mwari ndipeiwo rugare. Haleluya. Rufaro kwamuri. Amen. Kuti nhamo namatambudziko zvibve. Nyangwe ndaipfugama ndichinamata ndigogu chero ndoda kuparidza ndigoguyo kwangu. Haleluya. Ndikaona kuti Mwari vandinzwa. Mwana wangu akarera vana vake zvakarurama uyo nomukadzi wake. Haleluya. Ndinomutenda mwana wangu nomukadzi wake akarera vana vake zvakanaka. Ndakavarera zvakanaka, ndakavazvara zvakanaka. Haleluya. Iye nhasi muzukuru wangu waita mukadzi zvakanaka. Ndinotenda she. She ndo vakanditungamirira. Amen. Muchiona ndachembera kudai ndiMwari. Amen. Soro wangu wachena. Amen. Haleluya. Amen. Ndinoda kuti Albert awochena musoro achinamata. Haleluya. Amen. Marukadzana. Chechi. Amen. Haleluya. Amen. Kana ndasvika mbuya vauya. Tichembera tichadi hembe kana jira ndakapiwa navana vangu. Ndoda mabiscuit restring. Mabiso. Mukoma kana right mukoma brother wakuya. Mare. Aiwa neni ndinofara muchindiona ndiri muninyina asi panguva dzino ndinova mukoma. Ndine hurombo kuti takabva kurasikirwa nemukoma asi zvazvino ndiri mukoma wemukoma nawe pamutambo wanhasi rugare. Ndinonyanya kufara nekuti vanhu vemhuri yekwa Robert kana kuti yekwa Tsambai vacharamba vane ungano inenge ino nekuti chimuti chasirwa munhu ari pano asina kundigani kutevedzera. Ndatenda hangu. Haleluya. Ndinokutenda mukoma. Hanzi handikundikani. Right, best friend. Shamwari. Tinotenda shoko rokunamata risaita sei?
Hanzi usadzime kana kuti usadzime. Right. Ngati ngatiwane imashoko kubva kuna district leader wedu vekusanyati. Kare vana vamwari. Mundiregerero ndiri kubatikana ne flu. Na uya ndakaona pamukomana uyu anonzi Albert apa yakaita sekuti home. Yaita imwe shanduko huru. Yekutoti handisi kuziya kuti vandaona vese ava nevari kuchashingaira kusvika ipapa here. Albert wakatanga chirongwa chekuti handinoroori pasina vafundisa. Taka tichingohwitirisa kunohwitirisa zvatinenge tisina kutanga kuona pazvabvira. Zvino Albert yakatisumudzai kutanga iyeni mundiri pano mumufundisi wake nevamadhodha tisu takauya kuzoroora kuva mutami tinaye. Amen. Kuzoroora haikona kuzobatanidza. Kutanga kubvira pakuroora kusvika nhasi tiri pano. Zvino vapisirai agenda iyi hamene kuti muchaisumudza zvakadii. Kwakuti mwana achinorogwa kuri kutoenda nevafundisi. Kuti vanohwitinisa navo iyo ndopayakubvira. Haichabati mura ayotangira kwainofanira kutidi. Rugare vana vamwari. Amen. Aini zvakandityisa iwe kwangu chaivo vari kunoroodzana dzimunguva ndisipo. Asi uyu mwana yakandivinga foni ndiri mumunda kuti baba ndiri kuda kudai kwairo kuti tiende kunoroora mudzimai wavo. Mwari ngave nomva navo. Kana ari musikana handimutyiri haa. Vanapisira vari kuita basa mukati menhingi. Ndokunowanzoonekwa weakness huru hauyo handimutyire. Ndakazvionera ndoga. Rugare kuvana vamwari. Amen. Ndatenda. Ndoona vamwe zvo zvavandikazvitarisa ndoona vachingoita sevanongosuwa suwa. Handida ini ndoda kukomenda. Handida kunyatsoona kufara ini. Handize maonero angachiitawo umwe waugere naye padhuze. Asi ini handina kunyatsokuona kukwakukwakwakwa madzimai nokufara kufara nokuridza kamhururumbichana nekunge kufarisa nokunyemwerera. Ndongoona kuti vanhu vanongoita sevangangoita kusuwa suwa. Runyararo. Aiwa mitambo yevana ikai. Mitambo yenyu vana baba nana mai. Imi ndimi munoi motivator imi vabereki. Kuti vana ivava vakange vabva pano voti makaona sei mutambo wa beto. Na nditariro zviya. Ndiani musikana? Tapiwa. Wakafadza. Imi manje vanotanga kuona imi kutsigira kwenyu vabereki muchitsigira mutambo wevana vofara unozoti ndinoda kutomboitawo ndigotsigirwana nababa saizvozvo. Regai ndingotaura chidimbu ndombodzoka semufundisi pabranchi. Ndombotiwo panapa pavasikana vari panapa. Imbouyaiwo paadhamu vatore vakomana tiri kuvabika. Regai ndataura ndakasimunga. Uyai? Uyai paadha. Sanyati branchi. Mufundisi wacho ndini. Uyai muvatori vakomana vakatotobika vakomana. Runyararo. Sei ndichidaro. Zvikwata zvikwata. Vakatowandisa. Vari mukomana akataura yega akati mudharana ndikunyadzisi. Ndikuda kuroora. Asi nhau iripo ndeyekuti ndechiti kana wamuwana ndiudze. Ndopanonetsa vamwe kaivapo. Zvino iye anoti mudhara avepo ndotoraiki. Waakunoroora handi mudhara. Ndakauya ndega. Vana vashomanene vakomana vanokwanisa kuti vatakure mutungamiriri wepabranchi pake kunohwitinisa kuroora. Indiri sekuru chana chavateteji. Asi haana kundisumudzira izvozvo. Handimboona sekuru mwasumukapo. Ini ndakasumukira kuti ndiuye kuzomubatsira kuti ndiroore. Ndakamirira kuhwitinisa semufundisi. Ndozva ndakavinga. Saka basa iroro ndakatoritaura ndiri kumba ndikati no matter what unofanira kuti uchate uhwitinisezve pamberi pevanhu kuti unonzwisisa unoteerera. Hareruya. Aiwa ndoda kupa kutenda branch district rose regweru ndinoda kuripa kutenda zvikuru nemabatiro avakaita chinhu chakakosha. Ndakanzwa zvizhinji. Uyu mukomana ndakapinda mbamake uyu. Mudzimai wacho handitendi uyu ndotenda mudzimai wacho. Achikara. Ndochinonzi chikara chevana dai ainzi isumudzwe iende kunational. Tati ava mai ngavamboenda panational vadzisi national yose.
Rugarani asu vano kunesa. Ukaona pamba pachigoniwe. Murume asi anogona rigaini botaro kuti ichocho. Kana kugamuchikwa kwevaenzi nekugona kwomukadzi nokugona kwomurume munhu shasha ipapo mudzimai. Hareroya. Ndoda kupa kutenda district rose ravanhengo varonge vebasa ndakavanzwa kumira kwaitwa vakatora Beto semwana wake wavo vakazadzisa chirevo chebhuku kuti muno mukereke ndo muna baba nani namai vakaita zvose saka ndinokutendai ndoda kupa kutenda matima iri avabereki vekwa mutami nokwatsambai basa guru ramunoita ravana vana ivava kuti vasvike pakuwana mai vanenge vachingorwa baba vachirwa nerutivi. Aleluya. Aiwa ndinotenda vana ndinokutendai ndinokutendai chaizvo. Ndo decision huru yakaita ya ndinotenda nhasi uno. Haisi decision yokutamba nayo. Wangani wakabheda maMC sumudzai maoko. 1 2 nemajoni jona uzu. Thank you.
Pamsore ama dzangu ana baba nana mai chiti kwa chaitika pano chipo changu chandabvisa kumwana wangu achisito chandanga ndichida kuti ndichibvise ndamanikidza ndazvimanikidza nepachikonzero chekuti murikuona vamwakomana tu vari pano vari kubhindura kwakadzidza Albert ndanga ndichida kuita tambo yokubatsira mwana wangu asi ndabatawo $200 dzangu imwe mari iri kuenda kuno umwe mukomana ari kunyora ari mukatungu anonzi zvikomborero ndakatoibvisa nezuro saka ndanga ndichida kuti mwana wangu ndimupe 1000 ndatenda tinotenda ndibaba ava vari kutaura zvakanaka vari kuti aiwa mwana waita zvinhu zvakanakisa saka tinonyanya kufara zvikuru nechitiko ichi vamwe vachisevera ndinokumbirawo manyandoro vasvike panapa nokukurumidza manyandoro runyararo runyararo rugare nesu neniwo ndinotenda muzukuru achata uyu ndomupambudzi ndichamupambudzi sheshe ndo yekuti anyatsovaka musha wake ndomupa inonzi foundation hareruya tiri kukumbirawo manyandoro kana varipo manyandoro vafamba vachiuya kuno aiwa zvinofadza ava ndisekuru vanga vachitaura shoko rakanaka kuti aiwa kuti agozoziva kugwangura mangwana kwedu kumasviko tioti kugwangura kureva kuseva kanyama kanenge kakabikwa zvakanaka vari kuti ivo vari kumupawo mbudzi yekuti andotanga nayo saka tinotenda vamwe vachifamba vachiuya tsvatika henyu kamhanzi kaka kama muchibhoita muchanditeresesa zvakanyanya vanhu ngatimbosimukai tindowana pekugara umo kumachezi aripo vari kuti ivo vachati vedu havasi kuonanawo nehama dzavo saka vana vada kuti vanyatso kutiona zvakanakanaka saka tichakukumbirai kuti vamwari apo ngatipindei mukati vamwe vacho tichipinda futi mukati maiki yedu yakareba chaizvo inogona kutisvitsa uku tinenge tichingotaura saizvozvo ndichaextenda nyange neni ngakundochinja pekumira ngatichiuyai nesaidhi rokuno ipo pamberi pamwari bvisa pamberi pamwari ndinokuzuva ndine mbuya kumukira mumba ndonamata neweimomo haleluya tiri kukufarirai maitambai vauya tiri brandi repaada madzimai $90 zvinofadza izvi baba sivanda senderai pano mugamuchirai zviri pano baba sivanda senderai pano tiri kunyanya kufarira ndafarira pamwe pano pandanzwa hameno kana mapanzwa pamunini namainini panzi musimbe pazvinhu zvamwari ndafarira neshoko iri nokuti rambotaurwa noumwe mujaya akati pakutanga mwari saka imba yakaropafadzwa ndinotenda kuti chayaya kuropafadzwa muzita rajesu hariruya ngatitei tichisevera hedu tichitaura saizvozvo mwiri yokwatsambai haleluya haleluya neni ndinokufaro kukuru muchiona ndakamira pano ndauya ndiri pano ndadzokera mubasa rangu ini ndamira samai adhivhaiza vekusanyati ndinoda kufara uye ndinoda kuti mundipe nguva ndinoda kuti mundipe nguva nomufaro wandasangana navo ita ndoda kuti mundipe nguva yekutaura ndoda kutenda mwari nokuti mwari vandisimbisa ndandichifunga kuti handitauri vavona ndichisimuka ndichisvika ndaona
kaneseka mwana wangu mkuru akashaka gorela pera muna July ina ndina mwana omunhu andino dzungaidza ini muroora isha mwari yangu ini ndini chato mudzidzi kwa usha mwari ndinova pururudzira nembudzi mbiri achiuya muroora ndotoita naye kumba kuno mutaridza mbudzi mbiri hadzi haleluya Amaika, muchatopinda bizi, uko kune zviya zvinonzi zvitumbura, kana kuti zvibaya. Zvokuti kana muchitanganisana nembudzi, mototsunga munhu waMwari. Asi kukusimbisai nokuti kwanzi kusanyati kunorimwa donje. Saka mava kundojoinana neshamwari kwete vana vamwere kwanzi ishamwari. Ndinofara nechinhu chinonzi. Kwai unofanira kutombondoyambuka, mhiri kwali mupopo umbondosopa kagrocery nemaranji ari panapa. Saka kwanzi kuti zvichikise 200 biyawa 400 biyawa 600 biyawa 700 biyawa 800 biyawa 900 haibo huku sana kuzeli una mani kati mani hapi waje hei mani amuhabisha ni kufara hile kwa makambo hita seko naive duwe Naive duwe. Tinema diasporiens pana hapa. Kana mapauzi futano toshanda mfunge zeni. Kana newa Baku United Emirates. Unaipano. Uneza kasara izozo. Ora iti zakana kapasi na baba. Aiwa. Isunu kuka zeni. Hey. Ai. Waiziki chereche deinsi. Oh sorry ndaku kuvhiringa yatika mari dzai dzabva kumwezi saka got buy health here get buy health here fanda ekrei baba swanda kusebera pano apa ndi mama wa Albert muri kuona here mama wa Albert vana mai vanodadisa ava vari pano apa pamhiri penyika apa vabva vati aiwa zvakanaka tibve kapa le kuuya la kuzoti pasa ndarama hii imawi ndarama hii baba ndiverengere I 500 rands 500 rands 500 rands 500 rands 500 rands aiwa zvino kudzwa ngatitetisevera zvinofadza chaizvo hei zvinhu zvakanaka izvo zvakanaka mufungei vari kuda kuita eco case neswipe time tisevera pano tichionana zvakare Hey, imi ndine manyaya ndiri kudzwa pano. Nyaya ndiri kudzwa pano apa iyi. Mwana uyu kwauyu. Asi imbonditaurirai Beto anga ari munhu akabvita sei. Bvunza rimwe rutsigiro kuna namai kuna namai kuna namai kuna namai kuna namai. Ayayaya. Ndada kutoshema neni wamufuke nenhauya namai. Mwitewo zvakanaka vana mai. Mai vavo Beto ava vari kubuda nepa. Nepano pa Botswana apa. Hei. Imi. Pane mari iri pano apa iri kuita 250 pula. 250 pula. Zvikanzi aiwa mwanangu namakoti. Muchibva pano. Musatombomira. Yambukai kunze. Mumbondoonaonawo muchishandisa tumapuro. Ndafara zvakanyanyisa aiwa vanamai. Itirwai zvakanaka. Ndinombofara nekuti pane imwe tsamba yandoverenga mubhaibheri. Kwainga yei vana mai imi imi vana mai imi nhasi mandikoshera zvakanyanyisa munoona kwanzi namama vandakambira vakare vari kuti kune mbudzi mbiri zviri zvisheche unofanira kuti uchisvika wavakatiuvichakaa nekuti vamwe vambouya pana pavari 3 vati aiwa handisi dai ndizvokutaura saka mai mapanga ndichimboverenga
regai mabota ora pano ibwati boteresa sai zvinorengwa nana mai zvakakura muromo yakura iwiri pasi mumboterera imi yafara chaizvo mukara mukuru chose ndoda kungorangaridza Albert kuti wawana shamwari moramba mchitamba asi chikoro pamberi ndoda kungana futi next time kwete kumuchato wako asi kupemberera doctorate rako pamberi nechikoro ramba uchidzidza nemukono wangu Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Dima, dima, mamai mapanga. Watine mukono wawo $100. Mwana, waita zvakanaka nokuti watiungariza, watikumbanidza pane zvinhu zvakanaka nai. Asi vasimbisa vakati chikoro pai, pamberi, toda kuzoungana futi. Uchizotitaridza kuti aiwa, paipa makambotiunganira tikafara, nhasi vari chikoro. Zulokuzwa. Mbuya, ndino zira kuti mbuya, mamusika zivi chinhu chinonzi guyo, kana kuti dure hatitika, muzukuru yeyu, mumunetse, muzukuru uyu. Ngaive faniro uyo yedovi kana muchimuona, mukada kumutuma kumvura ndimi, muzukuru, taura. Ndoda kutenda nezvaitwa nasekuru Albeti. Handina kumbofungira kuti vangaite zvakanaka kudai. Vaingotaura vachiti hai muzukuru ndoda kutata. Asi ndotaura ndechekuti sekuru. Manditorera susuru andadya manfana tarai muone Pamsoro imokora maita basa guru raunganidza momo yese iri pano tinoba kutenda norukudzo rukuru kwamuri pazvishoma zvatagona kuita ona sisvenyu inisa mukwasa oga wakatsambai ndati makorokoto makorokoto makuru nhambu yavangu ndotenda avai muri yoko madirika baba na mai madirika ndo vaibvisa chipo chavo chefriji haleluya haleluya zvinotendwa zvinotendwa ndokumbira vamwe vakomana tu vatisimudzire vokotisa paside mbishanana vamwe ngatisembere yedu ngatisembere yedu nguva dzedu dziri kufamba Zukuru ari panapa uyo. Gwanzi ndinonzi Kadibeti muzukuru wa Mukoma Robert. Ari kuti aiwa sekuru magonesa zvakanyanyisa. Ne $30. $30 kubva kuna muzukuru Kadibeti. Zvinotendwa izvi zvinotendwa. Vamwe vacho ngatisembere zvedu. Ese kuri madzivire vari kuti ivo aiwa zvaitwa zvakanaka izvino muzukuru aiwa kwanzi zvinhu zvavaita izvika izvo wagona kugonesesa kukuru ne $50 $50 imi hei wena hai panabata apa righty vari kuda kuisa pa eco cash vari kuda kuisa pa eco cash munoita muchisembera tichitaurirana pano namba dziri pano namba dzapo Ripana. Wai nana sisa vatirwa kuti mbotaura mbichana. Asi ndichapa nguva dikidiki.
Saka vari kuti kwanzi muroora nyaya kuterera stereki. Nokuti ndova vari kupedza teapot mavambo aya. Vachazopedza bhoto, vagozopedza chikanga. Amen hako. All right. Tisuana tete waya. Matatu waya watabu kutariza paya taka garabu. Tine mkono wedu wema kuchenchez. Mbuka ono jizote hanzo zedi ino shandira harara wakati chile gai kuchasai kutakura. Dicha uya ndo chagiremba eko uko harare wana sisi. Mkoma wenye ate gafiriji. Mchimwa maka garabu wema kuchenchezi. Enyu, sakari. Ucha uya ako utore la hupi. Harare. Do pata kwa niso na papa. Tinofara resha waita nasi. Hey. Zwakanaka izi. Madziteta aya. Vari kutaura zvinhu zvakakosha naika. Vakati kuti zvose zvifambe zvakanaka. Vanhu ngavane pekugara. Right panapa pana mbuya. Vari kuti ivo aiwa. Usanditaurira. Ini ndoda kumbogereketa. Vari kuda kumbogereketa. Regai vabogerekete. Ini ndini mbuya Albert. Ndafarira chinhu wani pane zvaitwa na Albert. Ivo vanate teletipota vandandi chivatadza ndenga. Saka kumapoto tawanda. Esi shamwari. Yei. Utisule mungani. Ine $50. $50 vari kufarira kuti aiwa vawana shamwari. Mumwe munhu wokutombotumawo kundovesa moto kana kundochera mabura aya munoti mbamba here. Yei zvakanaka izvi. Zvakanaka zvinotendwa nai. Ngatitei tichigadzirira vamwe ngatitei tichigadzirira tichifamba. Vasara vacho ngatifambe ngati. Mukadzi uyu ndandinoshamwari naye vakaoma. Mari baba tinaraje. Haleluya haleluya. Kana ndichivaona baba vari panapa.
Ego kesi ndi swipe zviripo zvakare. Baba vari kunoka, muri kuona here? Ivi muri kuona here? Ah, amuneka musina kuona, munema kuda kuenda, musaenda kana musina kupona baba. Kakakulu. Kodwa nge angisena mazwi. Kungono wena unkhulumele. Ndikati manje ndoiti kudini manje zvakazina baba? Hauenze so pela. Nipeti $90 vakiti. Sengi jabule kuti umthona wami kadzi kuya imi ndatenda hangu. Ah, ngati farirei baba ava. Ah, baba vano kuluma man. Ah, baba vano kuluma ava. Zvakanaka. Aleluya. Ndinonga ndine masoko mazhinji iri kundobva kuna amai nyakutumbura. Amai ari kundoti ha ndadakara maningi. Ndapindwe ngemufaro. Handisi kutokona ngemasimairi. Ndikati nei futi zvanzi oh tiri kusvika kukwise kuisimairi. Ndikati saka zvoitwa sei nhai mhai. Zvikanzi regenza ndirege kutaura ini ndikati saka toita sign language rina muchembere zvikanzi ah hatingaite sign language party ndinonga ndeida kundopi anangu aya ari airi ndekuda kundoape pfihwa munorizwa pfihwa kune pfihwa rechiyungu pfihwa randouya ndihamai iro four plate stove ndekugigi ngekundobikira mwana wako anonzi madima adzatoti mbamba yaradzi aiwa ndikati tendei mai ngati tendei mai ngati tendei mai vana mai vakakosha dai vana mai vakakosha iya mina haki asingadi kukosherwa namai nhasi ndinonyanya kutenda zvikurusa ngati tei tichifamba hama dzechechi varipo nevabva kumativi akasiyana siyana ngati tei tichisebera naika ngati tei tichisebera. My fellow friends, where are they? These guys from China. Wangwarungu korokoteza ka. Saka ndinoda kuti mbokorokoteza zvikanzi mufaro wandinawo wakanyanyisa. Ne $2. Kuona wakanyarira iko. Kwanzi mufaro wandinawo wakanyanyisa. Kwanzi zvobva pakuti amai vati pfihwa here. Kwai ndatombofunga kuti asi pfihwa rero kutondoisa pamoto apa kana magetsi aenda. Haleluya, haleluya. Zvinokudzwa izvi bata aya baba vasani. Maeko keshaya nemaswipe zvakauya chaizvo uyaitite. Hey, good news. You put my list as a belief man. You frozen. Oh, go to my man, Pelabas. We see the mail. Imagine those are Canada, but are in Africa. Here, man, you get the good news. Could I want to move away? I Yaganaka, you get dying is the refrigerator. The refrigerator. Where want to freeze you? That's where I want to freeze you. Back, Varora vakakosha, ava vakuno vakakosha, vabva vakosisa vari futi. Imi. Chibhaisikopo chinongonzi namakumadziro. Kwanzi uno chiri kutotevera mubhazi muna Chihwa. Very soon. Hallelujah.
iwe iwe hey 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 no fans guys simuza nyumbisa nakangomaka asimboita vachiuya Pane vamwe vanhu vabva kuchando kure kuti kunotonhora zvekutotaita tisito kana zvitiri kumusha chaiko kwedu kumasvingo chero ukatora pasipoti uchida kuita kune ikoko hakuendwe kana usina jaketi hakuendwe zvakare kana usina heti kana zvinodziya dziya especially munguva yatavai zvino kune vamwe vana mai vabva kumhiri kwenyika kugweru kumukoba kuchando saka kana mamboona panguva yakasimudza mabhera steriki ndovanga vari mudegeza yakasiiwa ilending space panzapo vana mai vava She's not, no, I can do everything like sign language. I can also speak in English. She can also okay. Right, you want to show her around Botara? Oh, Panama of Tambuya. Vandanzo, Vanishipo, Choku, Nichipo Chang, Chedu, Muandu, Digital Nata Piwa Mina. Unobikira hama dzose ifoleti pane vaya vambotaurwa kuti vanoda tii inoboila ipapapa ifoleti gas stove yatiri kukupa isu sana sisi vako ana mai advisor zvose chipo chedu chestove ifoleti gas stove namai mutambara nchiti aleluya right ndafarira nyaya yakanyanyisa panapa nyaya ndafarira panapa ndeyekuti wedza magetsi aenda ariko pamba panodira apa nai panobikwa kana mukaona mabva musina kudya machinda aya azoenda kupiwa ndokumbira kuti urenga kuitirei nyasa haleluya haleluya vane chipo chavo chavati aiwa sisi wedu waita zvakanaka kuno kugweru tinotenda asi kuti vari kuti pane zvima memory verse ndoda kuti mumbonzwa zvavanoda kutaura vana ava vachataura munguva diki diki please vatenderei vataure vana ivava nokuti vane mashoko mamwe anotodzidzisa kunyange takagara zvedu so ngatinzwei tine mufaro wakanyanyisa tine vana vane chipo chavo chavari kuda kupa asi vari kuti vasati vapa chipo ichi vane zvavada kutanga Verse 14, house is a
and wealth are inherited from parents, but a prudent wife is from the Lord. Ruth 1 verse 16, wherever you go, I will go with you. Wherever you stay, I will stay with you. Your people should be my people. Your God should be my God. Thank you. Genesis 2 verse 18, for God said, it is not good for a man to stay alone. I will make a helper for him. Thank you. Tinotenda. Seva naiva vavati wanuda kupasis chapi wachipo ichi. Vachitenda kuti ayu wa makaita basa makambo tizizisa. Isu tafa. Joshua. Ah, Dirimunya Sasua. Papana, Mamma, my Fuki, the Panapa. Ah, you don't think of a guy, Savaku, I want to show what I do, but Tower of Kumana, Tower in your bed. Kaka kosha zvikuru. Ndoda kungotenda mwari ndichiti tapiwa zvezvinyorwa zvokuti zvamavinga pano muuye mufambire chimwe kumadziro hatizvitenderi. Namirawo mifananidzo inofadza mwari waitako tapiwa. Hei, munoziva ndadzidza chimwe chinhu pana mama vangu apa. Wai pane pakanamirwa mudining hatitika. What's the vibe of the driver, please? But what about your penalty? You are the boss. Why would you pick up a woman? I was the boss. Eh? Sagaman, I'm not to come and come and see. Is that you ever enjoyed yours? You're going to come back and get one. You're very salty. Oh, we're with the salty. Oh, all right. The man of Fuki's out. What's in this amana? Panapana go, what I was going to our audio men. Zoga and Linda Tuma Kutawa and Dodakuna Mirasa, Zaitua. Why you wait up here while you were the graduates? Tapiwa, the graduates, may you please listen to me? Kwanzi chivaka imba yako nagogwa. Zvakanaka. Zvine umwari. Uchiterera muruma wako. Uchinyanya kuterera mwari zvaanotaura. Nokuti kuterera ndokuvapa kwezvose. Kana usingaterera hapana chinoita. Kwanzi sezvawaiterera vadzidzisi vako uri kuchikoro. Chiramba uchiterera saizvozvo. Uvake imba yako muna Kristu. Vane chipo chavo ichi. Hareruya. Kwanzi zvino chandoda kuti uite muzukuru. Iwewe wega. Ndiyo chando vhura chipo ichi hachibwere kefi kuti munei kana kuti zvikazodini zvikadini asi iwe wega ndatenda angu Right, Panajim is a number of Farida Church and Pavan City.
kwanzi kugara unzwana ndina sisi vari panapa vari kuti aiwa inini ndakagara naTapiwa ndikagara nababa namai mutami ndiri makelwane saka kana tichimuona uyu munununa pakugarisana saka vari kuti vari kuda kumboti turudwe TapiWa tichikura isusu padon mapukidze akanga achigara achitituka kuti murai medu munaburu makafira benzi nenyaya yekuti manga musina vanhu vanochata kusvikira iye padon azochata akatudza kuti izvoni azobreka silence yenguru yebenzi riya ende zveshuwa akaibreka last year takawitinesa muchato wake padon nhasi tiri pano tiri kuitinesa wako muchato munin'ina ini sasisokwe mumaburwa ndiri kufara kuti wadadisa munin'ina zvirambe zvakadaro vasikana vemunaburwa makabhurekerwa vana mesi takatotsera muchato yenyu ndafara zvangu ava ndisisi maikevhi ivari vari kutaura vachiti aiwa nevamwe vadiki vese vari kutevera itai zvakadini zvakanaka aiwa imi inini munoziva zvazvinoita manje panorayirwa mwana wase murandaita sei teerera nousingagari kuna burwa imbogwadziwa kuti dene ndichigara ikoko ndisina kutoshata here ameno yatova imi hei ameno ameno ikoko hei panapa tine hama dzatitsika vabva kumhiri kwemakungwa hei vanhu vanobva kure mufunge zvenyu ende kunhu kwavanogara ikoko kumahighlands kune snow but that particular space is very rich in minerals and she came from Shurugwi Maisagala Maisagala vari kuti aiwa ndinofara nokuti uko kunze kwenyika kwavari uko vari kuti kuri rich stereki muchazodzoka makuzovatsigira kana kwaita muchato futi vari kuti aiwa ndadzidza zvakanyanyisa saka tiri kuti mwana iwewe itirwanyasa namwari uye mukure zvakanaka mudanane ariruya reruya nemari yavo yavaudza panapa $15 ameno malocals malocals mukakurirwa nevanhu vabva kunze kwenyika shuwa ini kure kure kwakadaro very far from Mondoro imi kumondoro munokuziva unokwira 3 buses kubva munokupinda mukwekwe mukwekwe pabf bf tepo uchikuenda vari kuti aiwa ndafara zvaitwa nemwana ndafarisisa vari kuti vafarisisa zvakanyanyisa hei wanzwa here mukunda kwanzi unozouya kumondoro wotora ngari kuni unouya wochuza ngari kuni dzaunoda zhinji vari kutoti kana usina mari yebhasi totangira ipapa $4 hei panapa pane nyaya iri panapa ndafarira chinhu chataurwa panapa ava ndakamira navo kunoko ava ndigogo ndo vanobereka papa mutani imi muri kunzwisisa here apa ndimbuya handitika vari kuti muzukuru waita zvakanaka gogo maigonorenda in family vari kuti mune precious present by your own you have to open it ndatenda zvakare vari kuti pane muvakidzani aripo pavakagarisana navo ava ndimbuya vedu maigonorenda vari kuti ivo pane muvakidzani vanonzi maimhaka vari kuti aiwa zvaitwa nemwana ngazvikudzwe shuwa ne$5 zvinotendwa ne$5 vavakidzani munoona zvakaimi ndafarira kuti vavakidzani vanhu vakakosha mufunga pana baba ndina mai matsveru mai matsveru vari kuti aiwa zvose zvakanakisa vari kuti umu mamuri kuonawo ndakupai riri zipoto zihombe hatina kukupai kareka yakaduko kuti kana muchida kubika munofunga kuti tobika here kana kutorega vari kuti hakuna munhu unobika achikutura mubike imomo kana mukada kubika nopi kwaenda una mugwakuya uya saka vari kuti ivo mai matsvero vakati bodozve nhai vanangu monotanga zveiwo mushazve muchiwana zvepokudini pokubikira imi muri kuiona ndo number 4 ka
ndo number 4 pa bodo riari ya ombe ombe ria yekani ye saka kurai alrighty ngati mbotere sisa zvakanyaisa akwanzi na baba mai mabika kwanzi manangu tapiwa kwanzi chinjaka kosha murume hanyimwiti havunzwe kuti kwai ndokubikira ichi kwai kwaona uchiri kuita zvokuvhunza kuti ndokubikira ichi nhasi aiwa ikoita mamwe madanha kwai madanha ako ndomaona nei mune president iri mukati umo mai mabika mai mabika Ascot branch special message pandeka special announcement kano vanepa zasapo pa bachelor of bridge vari kuti aiwa mukore uno uno uyu hatisi kuita zvokutandanisana nge harurwa dzinowawa vakati kana ngozha dzakadziri dziriko dzakandoti wande maningi asi takandosiya tikandoti here mukwambo wede here diko andete chinhu chinodadisa maningi ngandouya andotore tu kune mbudzi dziriko kwanzi isheche dziri tu vana mama nambuya vari panapa vati aiwa mukwambo wotokutimise movha wakananga kanyi kokoko wouye wotore mbudzi ikokoko zviite zvakanaka tinotenda chaizvo tinotenda chaizvo vari kuti aiwa zvakanaka zvinotendwa kumondoro hanzvadzi yava maseru tetere kumondoro tetere kumondoro itai muchitevera pano vamwe vacho vari kugamuchira mari vari kuti ivone $6 itirwa zvakanaka hama mwari vakuropafadzei neimba yenyu tetere kumondoro vabvisa $6 amai mukudzei kana kuti nyasha madziga vari kuti aiwa ndafara zvakanyanyisa kwanzi zvimwe zvose ndanga ndichingoona kukanziko apaita firiji pazoita gazistovhu ko kana zvikabikwa zvikatonhora kwanzi haikona kudya zvinhu zvakatonhora iwe bheto newe mukunda wedu tapiwa zvikanzi imaikrowevhu iyi kana ukaona zvavo nomwando kunongopidza imao zvinongoti nginde zvoga zvinotendwa izvi zvinotendwa raiti imi tarirai muoneka ini imbo tarirai kuno kumbondiona muri kuona panapapa ndakamira nagogo panapa gogo ava vari panapa ndovanobereka amai mutami gogo veda shuwa ndanyanya kufara zvakanyanyisa kuti mwari ngavachengete endeni vari kuti muzukuru ngaachengetwewo namwari kuti agone kusvika pazero ravasvika ivo mbuya saka vari kuti ndiri kupemberera musha wako muzukuru ugouya uko kuchipinge ndinoda kukupawo mbudzi uya utore mbudzi muzukuru tinotenda gogo raiti panapa ndina mai matsika mai matsika vakuru vari kuti aiwa ndafara zvakanyaisa pane purezidendi yavo yasvika ipapo raiti ndinokumbira kuti ngatifambei ngatifambei nezvipo zvedu maekokeshi maswipe ari kuitwa mukati munomu ngatifambei maekokeshi
Simbisai, the best friend of Tapiwa Mutani. Varukuti Dafara no kuti shaitika. Uyu isha mari emwana wangu. Saka ndauya panapa kuti ndizotsvaka kuti deno mwari vatenderawo Simbisai. Agonawo kuitawo zvakanaka sezvaitiwa neshamari yake. Saka zvinhu zvakanyanya kuchena sereki zvokuti vari kushuvirawo kuti deno mwana wavo aita zvakadini zvakanaka. Ndinotenda mai nechipo chenyu che $5. Kwanzi navamwe amaiso avambuya ivavava nevamwe ambuya vacho saka maambuya acho itu the first ambuya is mai chikohora the other ambuya is amai zariro vari kuti aiwa chando veduwe hatidi zvevanhu vanomuti kana vamuka vanotambudzika neflu vachimhanya kumasove kundonamatigwa navafundisi icho chiri chikosoro chokushaya magumbezi vati bodo magudza awa echirumbi ava maichikohora namaizariro blanket $100 mudika maitirwa zvakanaka mari vakuropa fanze aleluya tinotenda Quando você usa a tua tomba, você vai ter uma rima.